kana iwo baba wake nekuvharirwa because baba vake ivava vakamurova vanga vachitotaura kuti Melody imai Melody makauya kumba ndikuda kuti Melody ndigare naye Melody because baba va Melody vava ndivo vaimira na Melody kana Melody paakagara kuchipatara ine mimba yake baba vandofunga vaitora chikafu vachindipa vachitora mari vachindipa vachinditi endesa kupi endesa kuchipatara inini ndangodzidza hangu kuti mhuri yeZimbabwe ende vana hatichakwanisa kutsura nekuti kana kuti takarova akandimhangarira ndinosungiwa kokwe nasuno nyaya yatunza kunoko inyaya yakatenderera pa social media iri nyaya ya Melody Changa akaonekwa pa social media achirangwa akafukidzwa nesaga zvikanetsa vanhu vazhinji kuti zviri kumboitika kupi zvakamira sei. Police HQ yakazotumira message magroups avo kuti pane vanhu vanoziva here baba vari kuita izvi zvikazopedzisa zvazivikanwa kunzi ndeve kuno kuguruve iri kuzivikanwa mazuvano nenyaya dzekupondwa kwawanda kwevanhu vari munharaunda ino zvikuru sei vanhu vechikadzi. Tasvika kunoku kuti tisangane nevabereki vaMelody iye zvino izvi ndoda kuti tiwane mukana wokuti nditaure nababa Michael Changa vanova baba vaMelody uyewo zvekare tichitaura naamai vake tinzwe kuti zvakambofamba sei kuti tizosvika pakuona nyaya iyi ichisvika payasvika ipapa tichizonzwawo zvekare kuti nhasi vanga vaenda kucourt uri musi wa2 tinzwe kuti vanzi chii vachitipawo update yezvaitika kukoti ikoko. Ngatipindei munyaya tichitanga nababa Michael Changa tichitanga kutaura navo tozopedzisira zvekare naamai. Nyaya yakaitika pamwanasikana kuti azosvika kurohwa nemukoma wangu inyaya yekuti tichotangira kumashure shoma mwana uyo akatanga kumitiswa ari ne14 years amitiswa ine 14 years takazongoti rega tichengete mwana zvanga ashaya baba tachengeta mwana uyo kusvika mwana akutogona kutofamba kutomhanya mwana akazotizira zvakare kuno murume angomukachitobhatizira nomwe murume ndozotanga kutsvaga kuti ari papi ndozvakwanga ari ndombagara kumurume uye takangomusiya ariko agara kwakanetsana zvakare nemurume anetsana nemurume akabva adzoka zvakare vanetsana zvakare nemurume uyu takamboda kumbomuramwa kuti mwana zvaita izvi zvakaipa pakutanga wamitiswa tamuchengetera mwana iye zvinowatizira zvakare uku adzoka pamba panapa tangoti atika titambire semwana mwana takamutambira takagara naye kukuyati kurei akazongomuka kuseni pasisina mwana aenda ndikutotota kutonzwa kuti mwana akaenda kubasa upi papa ini patakaziziva kuti okay mwana haana kuenda kubasa mwana atori mumuriya murume ari kuti chipfambi saka takamusiya arimo chida kuona zvakamira sei. Hanzvadzi yangu rimwe zuva adimburiro kunorukwa muriya murume ndopakasangana nemwana mwana wake akati mwana uyu ndiwo Melody kau ndopakanotora mwana uyu achitoenda uko aitoenda kunogure kuzere mabhinya ndopatora mwana uyu akati mwana uyu ndamuziva ndopamutengera chikafu ndopainotsvaga mai vake kumba akavashaya akazorukwa kusvika aperi masikati akadzokera mutsvaga mai vake akavashaya akati arega nditore mwana ndinopa mbuya vake kupi kumba mbuya vake akachengeta Melody wacho aigara naMelody wacho agara pamba papaina mwana uyu agara pamba paya amai chavanenge akatoziva kwapera 3 days havana kuuya kuti vakananga pamba vakaenda kune imwe imba ndobva vangonaita kuti mwana aripo ndobva vadzokera saka mukoma zvese izvaizvionawo bhozi ndovanenge vachimboya pamba ndemusango ndiri basi saka mukomba akazifunga kuti rega tinotora mwana uku munhu yauya atori mwana wake ndopa akatuma vakomana kusenseni vakomana ndobva vanomutora ndobva vauya naye mukomba akazibva kubasa ndobva vauyawo pai emi yauye vaida kuti kumpa mwana wake vakazongotora kantaka mwana wacho iye tambomunhunga zvakare mwana wacho mwana anozorora muupenyu hwakanaka saka ziva somubereki isu pamusha pedu hatina watinoti uyu ndebaba uyu ndebaba tese tiri ana baba vana mukoma wangu ndinongoranga vauyu ndinongoranga zvangudaro saka mukoma chete vakazongopfurikidza pakuranga mwana but emi yavo yange yari kudzidzisa mwana kuti mumusha mufanira kuti unhu hwakanaka ungasina zvimwe zvakawanda. Ndakaona achimupfekedza saga kumusoro nekuzasi chii chakaita kuti vamupfekedze masaga? Ichokwadi chakaita pfungwa dzamukoma kuti vamupfekedze saga riri
vana vedu mazuva anava vanenge vakambozviita kumashure uchida kungomurova chiti kunyange kwambata uchida kutomurova mwana ndokufudugurira kana dress tokubvisira hembe umezibvisira vabereki vako kunzi uda kurepechi mwana saka kumupfekedza saga kweke kwakamuita vaida kuti asawane mafuguriro kana dress kana kuita sei asi pamutemo zvozvene zvakanga zvisingadi but ndo pfungwa dzakanga dzina mukoma dzekuti vaedzi kuranga mwana uyu azivi kuti zvaari kuita uku zvakadii ngauyo agari pamba mwana vangu aite zvakanaka pamba. Saka bamukuru vaya vairova iko zvino vari kupi? Varipo zvino vakasungwa vachisungirwa nenyaya yenyaya iyoyi. Saka kukoti ndanzwa chiti mamaenda kukoti vanzi chii kukoti? Koti yanzi chapinda Tuesday because havasiri uchiti vakazotorwa kana umwe mwana futi anga aripo wakatumwa nababa unza mutore mudhonzi meenda akatotorwa futi vari vese varipo vaviri vatoripo navo. Iye Melody ari kupi? Melody handitenge ndakutobvunza veofe inini baba vakandisozvakwari. Muri yeZimbabwe nyaya iri pano inyaya yaMelody mwanasikana uya wamakaona akatrenda pasocial media ikatinhira achirohwa akaiswa masaga nabamukuru vairova vasi baba vake ndi bamukuru mukoma wababa asi ndi baba pachivanhu chedu. Baba vake nyakutumbura tinoti biological father vatsanangura vakati Melody ane musikazwa. Mati Melody ane makore mangani baba? Iye zvino ane 17. Avane 17. Chii chatadzidza mukukanganisa kwababa mukuru sekutaura kwamaita kuti vakazopfurikidza? Tadzidzei nasu uno vari mukoti, mukoma wenyu, mwana ndiwenyu, muri vanhu vamwe chete, ropa rimwe chete. Ichokwadi kutsamwa zvakapfurikidza zvine pakuti uzopinda munjodzi. Asi manje chakuitika munyika medu ka vana vabereki vanenge vakungoregerera vana takutotya kuti mwana kana kwamurova unopesera kumapurisa. Izvo zvatopa simba kuvana kuti ndakangorwa chiti nemubereki ndofanira kunoripota kuchii. Saka vana takangosiya vachiita zvavanoda because kumurova izvino pamutemo akada kusungisa anongokusungisa. Ipapo kunyange dai asina kupfekedza masaga akamubvisira kana sketi kana kuita sei inenge iri imwe nyaya yekuti mapango aida kuti ndirepa ende inenge ichioneka because mwana anenge asina mbatya vaitora mavhidhiyo anozoburisa munhu asina mbatya. Saka yakaenda kumutemo zvokunzi achikwadi mwana ada kurepa anga asina mbatya. Saka takutoshiya tovana vedu hurumende inofanira kutibatsira kuti wana tokondorora sei because mwana wemukatasa achiri pasi pe18 years achiri pasi pemubereki. Saka apa hurumende yakatora zvinozoita kuti abviswa kuvabereki awe hurumende. Saka ino mubereki handisina simba pamwana kuti mutongo mwana. Kurudzire yenyu kune vamwe vabereki kana kuti chichemo chenyu kuhurumende takanangana nenyaya yekudzorera vana mugwara nekudzidzisa hunhu nemafungira atinofungira kuti ndo anoita kutaura kwamuri kuita kunoratidza kuti nemiwo pamwe makakura muchirohwa nevabereki. Ichokwadi isi takakura tichirohwa nevabereki kunyange nehanzva dzedu isu takakura tichitorova isusu kuti dziite hunhu hwakadii hwakanaka because nguva yengonzi mwana anorohwa kana atadza mwana ngaarwose kuti chakadii chakaipa. Saka izvino mwana angotadza zvaangoda kuti uchimutsura simba rekumutsura apasisini. Muri yeZimbabwe baba Chanda vari kuti isusu chishuviro chedu sevabereki kuna Melody kuti avewo mwana ane hunhu hwakanaka zvisinei nekuti angaita mistake pekutanga amitiswa ane 14 years. Takati aiwa mwana anoda second chance kutadza kuri muvanhu ndobva vatora Melody nemwana vakachengeta vayarutsa. Vadaro vari mukuzama kuti aiwa regai tigadzise upenyu hwaMelody awane zvokuita ararame apa atizira zvakare kuno umwe murume. Ari ikoko vakabva vati aiwa timusiya ariko kana zviri izvo zvaari kuda. Akatopinda mumereji akanogara akatiza zvakare akadzoka pamba adzoka pamba ndokuenda kubhawa akutoinoita zvechipampi zviri official asi anga atakura mwana. Takanyanyovabata sevabereki vari kuti mwana akatonhongwa natete asingatozive kuna mai vake achitotandasika nekuipa kwakaita guruve mazuva ano nemhondi dziriko zvakabata vabereki zvikavapa ukasha kuti shuwa wozvara mwana okura kudai so wosiya mwana otandasika unoshandiswa nemabhinya ndizvo here. Vari kuti muri yeZimbabwe mugoni wepwere ndaasinayo. Isusu sevabereki takatokumbira baba Chanda vakatokumbira kumukoma wavo kuti enda unondirangirawo zvisinei nekuti mukoma akazopfurikidzake akatora bonza akarova mwana. Asi reason yemusaga kana manzwa vachitsanangura baba vati saga vaitira kuti sezvinhu zvakamboitika kuti ukada kungomurova aibva akurura hembe vakabva vamupfekedza saga bamukuru kuti
asakwanise kukuremba varove zvavo asi akapfeka chi asina kushama. Baba, indiri kukumbira kutaura namama mai vabereka Melody. Ewo. Musati maenda ndada kunzwisa kuti saka tichienda forward makambomuregerera pekutanga pesa apa. Izvi muri kutarisira kuti ukama hwenyu pamwe chete naMelody uchamira sei imise mhuri yekwachanga? Mwana hapana zvatingamuiti. Mwana kana abva kwaari hatisizo kwaari. Kana uya mwana kana achikwanisa kugara musha semagariro aimboita kutanga anongouya kugara musha. Saka zvinota kungotarisa kuti kana azobudwawo hatisisina makondrero atichadii. Imimi ukama hwenyu nemukoma wenyu mushure mechiitiko chakadai mukoma vari kuti imi ndimi makavakumbira kuti varaiti sezvamataura ndobva varangowo mwana zvisinei nekuti zvakapfurikidza vabva vasungwa. Ichokwadi. Ukama hwangu nomukoma wangu inini hauna kumboshata. Nomboshata zvese kana izvi kusungwa kwakaita ndikunoona zviri kuti zvamira sei. Nhasi tanga tiite izvozvo ndokwandabva izvozvo. Because ndikutoziva kuti haana kukuvadza mwana achida kuti rega ndikokuvadza. Asi aiva neemi yekuda kuranga kuti mwana uyu asazvidii. Saka akakuvara zvakanyanya here? Akakuvara zvakapfekadza. Sababu wake inini handina kumuona. Ndakazofona kwanga ndiri ndichisvika mwana anga atoenda kutare. Atende mwana aende saka ndisvikisotari. Ivo vari kuti baba semunhu mama wataura naye vari kutsanangurawo here kuti ane mbonje yakaita sei? Vari kuti baba wacho vakashandisa bangura vakashandisa banga semunhu akashandisa banga kucheka madreads aya. Saka nemistake vacheka madreads aya rakazonocheka mwana papi. Ndo mbonye dzandikunyozviziva ndokumuruva because akanga asakwanisa kugara. Uraisi ropa raibva pakuchekwa apa nepakamucheka panapa. Saka ndimwe mbonje akazonosonawo chipatara. Nokuti bhozi anga asakwanisa kuhanza anga asakwanisa kugara. Saka ndizobvunza kuti mwana akuwara sei mwana asisipo pamba tisiri kuona zvanosatibatsira. Mashoko avo baba mukuru vari kuti chii kwamuri pamakazotanga kusangana navo vazonge va mumaoko emapurisa? Mukoma vari mumaoko emapurisa handina kupiwa nguva yekutaura navo. Ichokwadi. Because mukoma vakasvika kumbako ndasvika vangosvika manheru. Nguva iyo vachangosvika tisati takurukura mapurisa vakabva vadi vasvika vabva vatitora mukoma ndikaenda navo kumakushitovisa. Saka mukoma handina kuwana kana nguva yekutaura navo kana kugara pasi ndoti mukoma zvakafamba sei. Saka court date rapiwa nderarini? Musi wa6 January. Musi wechipiri chericho. Tinotenda maita basa baba Changa. Pano ndina mai vaMelody Changa uyo wamakaona achitrenda pasocial media akapfekedzwa saga kumusoro saga kuzasi achirohwa achichekwa mabraids nebanga. Makadi yenyu mama? Tipwedu makadi tiripo. Chii chakaitika pana Melody? Inini handina chekutsanangura because ndanga ndisipo. Asi Melody akabva pamba achiti ari kuenda kubasa. Ndofunga aenda kubasa ndebva ndatora mwana ndichiti Melody awane kuita sekushanda sezvo anga ari mwana mudiki akamindiswa ari mwana mudiki. Ndakatora mwana waMelody ndakachengeta svikira Melody ndanzwa kunza ari muriyamuro akazouya achitora mwana wake ndisipo. Zvakatondibata ndakatoti hanzvadzi yangu uya kuno tarisa mwana waMelody kuti ane ronda here kana kuti ari kurwara. Mwana waMelody akasimba. Hanzvadzi yangu yakati tora mwana uende naye kumba. Ndikati handimutore because Melody ndine mushungurudzi uyu mwana waMelody because akatora mwana wake ini ndisipo ndatoendawo kunhamo. Ndakati uyu mwana waMelody musiye agare naye kusvika pari zvinozvi ndichizoona nhamo yakadai ende baba waMelody pantori neukama neni. Saka handifunge kuti zvaitika izvi tinge tichiyanana. Chii chezvo chakasvika kuti mwana zvidai so pekupedzisira apa pekunzi mwana azorohwa zvesamusaga? Imi makatsanangura chii chakaitika? Inini nanga ndisipo because nababa vake takasiyana. Saka inini nanga ndisipo. Nanga ndinotogara kufamu. Ndikatoroorwawo nemumwe murume. Inini ndakatozongonzwawo kunzi pari zvinozvi Melody aita sei akuvara atakurwa baba vacho vavharirwa. Ndizvo ndakangonzwawo chete. Handina zvangu chekutaura zvakawanda. Aiwa mama ndiri kuda kutaura nemi. Ndoda kubvunza kuti imi
pane pamati handifunge kana tichiyanana kuyanana nababa Melody kana kuti naMelody. Aiwa Melody because pakadai kapa inini nababa waMelody ndofunga panenge paine ukama wakanyanya asi nezvakaito Melody nekurohwa nezvikuzofamba izvi kana iwo baba wake nekuvharirwa because baba vake ivava vakamurova vanga vachitotaura kuti Melody imai Melody makauya kumba ndikuda kuti Melody ndigare naye Melody because baba vaMelody vava ndivo vaimira naMelody kana Melody paakagara kuchipatara ine mimba yake baba vandofunga vaitora chikafu vachindipa vachitora mari vachindipa vachinditi endesa kupi endesa kuchipatara. Makatanga rini kuona kuti Melody ane musikanzwa pakukura kwake? Melody ndofunga inini paakamitiswa ndo pandakaona kuti Melody ane musikanzwa because ine age yanga arika haifanirwa kudaro. Tingati ave mwana aiteerera here pamwe izvi zvakaitika iri accident kana kuti mwana akagara angori nzenza zvamaiona imimi kuti anga asingatumike anga ari mwana asingateereri makagarisana sei maiona chii pamusika yake? handina kugara naye kwenguva refu aigara nagogo vake ndo vaiziva kuti mwana uyu anga asinganditeereri kana kuti aiteerera. Tadzidzei pa nezvaitwa naMelody nepatazosvika nhasi uno? Inini ndangodzidza hangu kuti mhuri yeZimbabwe ende vana hatichakwanisa kutsura nekuti kana kuti takarova akandimhangarira ndinosungiwa. Saka ndangodzidzawo kuti wakazviona zvakadai izvi takungoendesawo kune vemutemo vanoziva vanoziva madanho avo anoita because isu hatikwanise kuranga tega. Kumashoko kuna bamukuru vamuri kuratidza kuti ndo vanga vane rudo naMelody vaimuitira zvakawanda kubva pakukura kwake ifeni pakusvika pakumitiswa. Mashoko amuinawo vachamaona zvavo ifeni variko kuna mai guru mukadzi wabamukuru kwavari mashoko amuinawo saamai vaMelody nyakutumbura. Inini ndinongoti kuna bamukuru vangu regai kurasa mwana nekuti zvazosvika pakadai chingoitei moyo murefu sezvo ndimi makadii makabereka mongomuregererawo mwana wenyu because ritori benzi. Zvobva zvanzi ane benzi ndaane rake rikadzana unopururudza. Tinotenda kunze kwokunge kana pane mamwe mashoko zvekare ari pakadzika pemwoyo wenyu musati mambotaura nezvaMelody? Inini handina, ndinongotiwo Melody ngadai apora baba vake ngadai vabudewo pavari vawanikwawo vachifamba sezvatiri kungoita. Muri yeZimbabwe nyaya iri pano inyaya inonzwisa tsitsi. Kare tichikura vakuru vaitidzidzisa kuti kudza baba namai vako kuti mazuva ako epanyika awedzerwe. Aiwa, chiri musakasaka chinozvinzwira zvichemo zvevabereki mazvinzwa kuti kare vana takanga tichiranga vachizopedzisira vazoswatuka. Vamwe nhasi vamaminista vaamaticha vane zvinzvimbo zvinoshamisa nekuda kwekurerwa kwavakaita kwaisanganisira kuti usaite izvi usateere nzira iyi inokusvitsa muna taisereva. Asi vabereki vari kuenda vachitaura kuti muno muZimbabwe nekuda kwemitemo yaako hatichakwanise kunge tichiranga vana nekuda kuti akungovasiya vari mumaoko ehurumende yachowo zvekare iri kushushikana kuti kumajere kwawanda nekuda kwevanhu vari kurasika iri kuenda ichiwedzera nekuexpanda majere nekuda kwemitemo iri kunzi ndo yavakagadzira vega nokuti vana vave kungonzenzereka vavana vesango. Zvavava vana vesango vari kuzopa futi bhedheni kuhurumende imwe chete yako vachengeta. Vabereki vari kuti zvakadii kuti vadzorerwe simba ravo rekunge vachirera vana. Zvizhinji tiri kuzira kwamuri mucomment section kuti tinge tinzwa kuti pfungwa dzenyu dzinomira dzichiti kudii. Ndonzi Sufesa tapfumane simbi yebasa paSly Media TV tiri kunoku kuGuruve kwatati tichitaura nevabereki vaMelody. Mazvita ngatirambe tichisubscribe pamwe chete nekufollowa page yauri kutoona uri nepauri kutoona tiri. Handitika tinotenda tosangana zvikara mune zvimwe zvirongwa. Mazvita.